Magari bacio. Nyaya yangu yakamira yakadai ndinotambira mari yemaintenance kubva 2011 tigara nemurume wangu pakati girlfriend rake saka ndaitambira mari yemaintenance kubva 2011 takagara ndichingotambira mari yangu yemaintenance iyoyi saka tagara yanga ari kuma-US saka 2016 anhu akatanga kuvhura maRTGS murume wangu anataura kuti mari ndiri kubatiwa maRTGS wakagara saka 2023 wakatanga kubatiwa maUS muna July achibva atumira munhu kuti endai motaure maijuri kuti ngaende kotora mari saka ndabvunza kuti imari yenyu saka imari maintenance yakudini yakubatwa futi ndobva ndati alright saka ndakabuda ndikaenda kutauni ndobva ndabvunza mari kukuna zvikanzi hakuna ndobva ndaenda kubhengi kwandaitora mari zvikanzi hakuna then ndadaro baba wanauya wakazouya kuti kwandiri ane mukadzi wakazorora waina izvozvo zvechiwanhamba 4 saka gore rapera iri wakauya baba iwana achibva ati kwandiri mai juri ndandiri kukumbirawo kuti uende kovharisa mari yemaintenance ndinochengeta mwana ndobva ndati unochengeta here mwana kazi yeye mwana ndinochengeta ndikati alright mira ndibeke zvandiri kuita ngoti ndirimbotanga kufambira nyaya yemari iyi kuti ibude pandinozobuda kwenda kutauni ndobva ndanoti ndinoenda here kukoti kuvharisa maintenance wakati alright ndakagara wakanditeera zvekubasa wazodini ndikati musandimhanyire mberi ngoti ndichimbofambira zvandirimbofambira zvasingapedza handifambika iri saka ndakagara aibva azouya kumba akati kana usingadiwa kovharisa mari ndakwenda ndega kovharisa ndakabva ndamuti ipapa kana madaro madini magona ende movharisa handichaindi saka ndii ndakabva ndagara then mari yandakanga ndifambira yakabva yazobuda ndobva ndaenda kubhengi ndaenda kutauni ndakabva ndasvika kukoti ndasvika kukoti ndakana clerk of court wachangari pakati muri rudei ndakadaweko ndino nhau yangu yekuti baba iwana wanditi enda kuvharise mari yemaintenance mwana ndinodini ndinochengeta clerk of court wakandipindura kuti hakuna murume unochengeta mwana musavharise mari iyo ngoti panapa tiri kutonga nyaya dzakawanda dzewarume ari kunyepera wakadzi saka imimi kana iye ati unoega kovharisa mari iyi siyai adini auye imimi endai musavharise bamari ndobva zvakanaka ndakabva ndadzokera basa pandasvika pandagara muna July iye wakabuda bvaenda kutauni kundawa kuenda kukoti kuvharisa mari haina kuvhara zvakaramba kukoti kuyo saka iye wakabva aenda kubasa bhaataura HR kubasa kuti musasandibhatire mari yemaintenance pandabva kovharise mari saka inini ndakabva ndagara ngandisina kuzvizwa ndobva ndati muna August ndakabva ndaenda kuofisi kwaHR kwaenda uchibva ndasvika ndichobvunza mari ndatera mari yangu yemaintenance ngoti ndaona isati yapinda pamari yaJuly HR wakandipindura kuti murume wenyu wakauya panapa achiti ndavharisa mari yemaintenance ndikati wakavharisa zvikanzi ndikati kana akavharisa zvakanaka inini mire ndende kukoti ndobvunze HR wakandipindura kuti kasikei kuenda ndisati avhara mabhuku ndakabva ndakaenda iri Friday ndobva ndati alright zvakanaka ndichaenda Monday ndakaenda kubasa kwangu ndobva ndataura nevakuru vangu vekubasa mangwana chipiri ndiri kumbira kuzowa ndoda kubuda kwenda kutauni ndoda kwenda kukoti vekubasa vakanditi alright endako ndakabuda chipiri ndobva ndaenda kutauni kukoti ndasvika kukoti ndakaona clerk of court wacho vakabvunza vanhu vanenge vakaunda paya vakatanga kubvunza nyaya kuti toda kuti utangabvunza ndewari kudini saka clerk of court akasvika pandati madhani yanyu yamufambira ngei ndada nyaya yangu yandinofambira inyaya yemari yemaintenance ndakazwa kuti baba iwana wakaikovharise mari yemaintenance zvikanzi case number yenyu munoiziya here ndikuti case number ndakanganwa handiiziva ngemusoro zvikanzi already munoziva gore rakatongwa nyaya nyeri ndikati yakatongwa 2011 achibva nditi already pinde mukati ndobva ndapinda muofisi mukati achibva atora magaira awanonyora achibva ndipa tsvake zita renyu achibva ndatsvaka zita rangu renyu achibva na case number vaenda kotora file vauya nayo achibva ti madha hakuna munhu wakaikovharisa mari yemaintenance wakabona kuti mari yakavharwa ndiani ndikati ndakatarwa ndiHR wacho ndiye wakadini wakanditaurira zvanzi aiwa hakuna munhu wakavharisa mari chidzokerai kuna HR wacho mopiwe mafomu toda kuona munhu wakamusendera mafomu kuti akasainwa ndiani ndobva ndati alright zvakanaka zvikanzi dzokerai ndobva ndafonera mukuru wacho kuti HR uri kuhead office
akati nini mafomu andinodini ba handina kupiwa ende kushipa dzoka kushipa kuna icharo kushipa pamwe ndionawo mafomu iwowo ndati aura zvakanaka ndakabva ndadzokera chitatu makuseni ndakatara kuri kubasa kwangu kuti ndoda kuona icharo wekukambani kubada timba dzisati ndaenda basa ngoti nyaya ndakafambira inopera iri zitoda mafomu akuri kubasa kwangu akanditi ahorete ende mupedzerani ndakaenda kuna icharo waichibva ndamutaurira icharo akati mamumba anako nemafomu ba ana mafomu akati baba wakataura ngemuromo ndati saka ndendabva kuti ndazienda kwemafomu ngoti munhu kuti unenge ine mafomu saka ndazienda kwemafomu akati hana ndo ane mafomu asi akati ari muromo asi mari yega satichadiniba tatisina kutoibata ba ngekuti ndizvandakataura echero akabata foni akachida kufonera murume wangu uyu foni yake yakaramba achibva afonera mumwe anoshanda naye kuna mamombere ipopa zvikanzi ivu ndikazi ngauye kuno wakadaidzwa achibva kuofisi kuna echero kwete echero akamutaura kuti imimi samamombere mai ari ndakabva kukoti ngenyaya yemari zvinonzi hamuna kusvika iye wakati ndakasvika asi ndakaona mene mukadzi wakataura ini ndakabva ndati baba yona musanyebheba ngoti ini ndakabva kuti zvinonzi hamuna kusvika kasi ndakasvika wakataura zvakataura saka ini ndakutobvarisa ngoti mwana asvika 18 years zvakawanda zvakataura ndikati mwana asati asvika 18 years calculate kuti mwana wa 2007 une makore mangani une 17 years mwana asi akati asvika 18 years uyu achibata echara akati kushende mopedze nyaya yenyu kukoti ngoti paruzi padwa mafomu akati adinoenda takabva tabuda muofisi naechara ndakati maita basa kuna echara we tobva tabuda wakabva nditi inini handisi kuenda kukoti enda wega ngoti ndiwakatangei nyaya yako ndakamati ehoni akabva apinda mureception aibatanga kukopota inini ndakangopindura ndikati baba wajuri makapusa ndakupangudza kuti makadini makapusa mari ini ndanga ndisingaidi asi ndakupangudza kuti makadini makapusa ngoti hamusida kuchengeta wana wenyu muda kuchengeta wana wemukadzi saka ndiyo nyaya ndakafambira ndoda kupangudza kuti makadini makapusa chibva ndatobuda vandaenda kubasa kwangu musechina uya haana kuenda bakukoti kweko yakaramba ndakabuda vandaenda ndenda chibva ndasvika ndichibva ndataura kukoti kwezvikanzi imimi chiende motaurire echaro kubasa kwacho kuti ngawabate mayeyo semabatiro waidini awo waiita ngoti hauna mafomu akauya kana wakubasa watadza wata mari munodzoka kunoku toona chitodini ndobva ndati zvakanaka ndobva ndadzoka kubasa friday ndobva ndaenda kuna echaro chibva ndamutaurira kuti ndozvatawa kukoti zvanzi hati unyorere mafomu asi mimibate mari semabatiro maidini amaiita kubasa wakati zvakanaka tazvizwa saka manhero acho mukadzi wake waya wakabva atanga kunyora mameseji ekundituka saka ndakati muri kundinyora mameseji achindituka ndiyani ndakabva ndarequesta nhamba chibva ndanadzakazipambira matsaudza chibva ndatoseka ndikati handisida kumupindura wakanyora mameseji ake achinyora handina wanaita kupindura wakatanga kunyora chiri chitatu chandakabuda chacho aibvati china vati friday pandakaenda kuna hr ndakandati mameseji ai kuna hr chibva ndati sendauya nenhayo yangu ndiwerengereyo mameseji ai echora akawairika mameseji mhama ninyenye handigoni ngoti mameseji anyohwa muma akakora handigoni saka mimi zvamunoita kana magona kuenda kumapurisa kana magona kuenda kwamambo mutasa moenda ikoko ngoti mameseji atingagona kuzowaverenga pafupi pomwe munhu handiakwanisiba ndakabva ndati zvakanaka inini kuti nditange ndati ndakwenda kumapurisa kuti nditanga ndaenda kwamambo mutasa handiendi inini ndakutorawo foni yangu mameseji ndoenda nawo kumba kune hama dzangu ndotanga ndapanguzirawo wabereki wangu ndizwa kuti wanoti kudini echara kati kana madaro madini magona asi inini ndichadedza murume wacho ndimutaurire kuti taurira mukadzi wako kuti ngaregere unyorera munhu mameseji wakati zvakanaka ndakabva ndasimuka bva ndaenda kumba saturday yacho makuseni wakanyora zvangu mameseji handina wana ndakamupindura waitoti kana anhu ekuchechi ubatana anhu ekuchechi usisani basa resaumwe wacho mameseji arimo ndikati zvakanaka bva ndanyara handina wana ndakamupindura ndakati handisa kumupindura ndomupangiza kuti aone kuti wakadini wakapusa ngoti ndikamupindura zvozozi taitukana ndakanyarara ndakabva ndati buda ndobva ndaenda kukoti pandakaenda kukoti friday uyu babacho mwana uya wakafonera first born yangu juri wakaroorwa kuti juriwe uya kuno mama ako adini andisungisa saka mwana akafona ndiri mumotika inotakurwa nechikoro kushiba mama ndizwa baba ati azi makandisungisa ndoikokokwere ndikati juri usauyemba mwanangu handina sungisa baba ako ba imari yemaintenance yandiri kufambira akona nenyaya yaba handinambomusungisa ba ndamusungisa kusaya mapurisa ere akona nyaya ba ikwabva ndatogara asi ndakazoona kuti ndisira mameseji kuti zvese zvaitaura mumotika ndakazvizwa handina mupindura ndakaramba ndakanyaka chibva ndagara ndobva auri pano
Murugara kukuerera uko. Che kugara uko. Ndikuitira kuno kuti hana yenyu saro. Kamuna kabisa. Alright. Agara ikazi. Alright, saka imimi nyaya yenyu ndeyekuti muri kutukwa nemai nini? Nemurume muchiri mese? Hatisirisi. Hamusiri mese? Murume wagara mai nini? Murume wagara namai nini asi kuti wakabvisa doroba kodokotura hana. Aiwa. Izwai. Chinonzwa vanhu vakaramba naigukuru. Haana kubvisa basi rugara namai. Kana asati abvisa gukuru anokwanisa kungodzoka. Saka ngaende kugara uko. Asati auya. Ko pamurimbotaurana kuti ndodzimise maintenance mune mambosangana kuti Wakanditera kubasa. watera basa pamaenda kusango makataura makagara papinyaya Wakataura ndoshanda basa rangu. Ainyengerera kuti mari handizopinde. Wakataura ndokutonyengera kuti mwana ndinochengeta. Saka nini patakataka kubhadhara ndipo ngepekuti ndakanga ndakubhadhara mwana mari mwana chikoro hafu ngokuti mwana unobhadhara $50 kuchikoro. Saka nini ndakanga ndakubhadhara 30 basa ra 20. Saka mai nini aipinda papi? Handichaziva. Because mai nini kana muta bozi nyaya nyinyi masungisa munosungisa murumira. Masungisa mai nini mai nini ndianga chikutukai. Ndiye nditukai. Murume ndinangotukana naye ndina problem. But manje munozvita zvinodzi kuita tado ndikubatsirei. Imi bambosungai. Kana musadi mai awa budai pachena. Mai awa kufunga kuti mai achafita shaika namoto. Akaenda kwavo na mkoma wangu hivi. Alikuwa halali. Baba mai wangu sana chakati kutoshaika. Ukaenda hivyo kusaidia. Nikatora dola hizo mkoma wangu hivi. Mai wacho wali baba wacho kafia dola kwa baba wao. Baba wacho kati vingira watatu aenda. Aiwa. Izwa. Because zvautaura zvese hazvina proof. Atakasiya no, it's only yourself. Ndio akaziya. Wakadereko kanda pasi na munhu pawakazodaidzwa ndi baba uzidzoka kanda ugoda iya nyaya chanotombeswa pa head minister akadaidzwa gara pakwenda dora racho ringoripo rakachengetwa ikoko munyaya kwangari nyaya ndio akanukoma kwe ndio kanga ukaita munyaya iwe zvaunoita ita zvinhu zviri proper kuramba nakushamisira especially mazuva ano hakushamisi chinhu chikuitika kwese everyday asi follow the correct chain musaita kunga muri kukanaka because mune wana saka alright musuri kuchata mwana wenyu handiti pachazi vabereki veyavo muchamira sei wanaka zvese tinotwaitira zvese ega but no my issue iri kupekutika handiwe wega watanga chamwakona vari mese uri tona takadaiso takaramba naona mukadzi asi usaite hondoba nemukadzi wawasiyana naye ndozvandotoaka ndati kurambana haifani kuita hondoba pamberi apa ukaanda dhora ise saini yekuti nyangwe ukadini handisina basa newe chiita iso because already izvo zvari kumira ine court of law achinotaura kuti haunondiramba handina guguru saka nyora mupuruvhei romwe kuti guguru rakadini rakaenda because vanhu vamutaura wese warituka wamuri ndo wakawitnesa guguru wari kwenu ndozvandikutaura endai motore munyaya wenyu aende zviri proper woenda kuna tete wosvika kuna tete wosvika mofambisa zvinhu zvei zvakanaka wowitnesa kuti zveshuwa mwana wadi wasiwa then mapedza izvozvo handika uyu mukadzi uyu mutemo unoziva maintenance iwe bhadhara maintenance yenyu sekutaurwa kwamakaita necivil court kuti uchafanira kungochibhadhara nyaya iri kundoti vanhu vaonetsani iye yekuti wani mwana ofa izvo zvinoita kuti wasvika 30 years akati patikaenderera neye asvika chii 30 years tisi wane 30 years right umwe wacho mukomana unoshanda mabasa patinoshanda here 25 years saka vari kuti manje pa2 hour chibvisai 2 wacho wadini wadze pasare 1 aiwa awane 30 years izwa
Anofanira kunge ari kutaura kuti vana vanga vachibva maintenance ndiani. Takati wataura ndikati nobva saka uya ari kupinda papi? Wano mashoko avo vakataura wega avo. Ndosaka ndoti panyaya yemaintenance uya ari kupinda papi? Because iwe what you simply to do ziva mutemo bambo. Iwe enda kucivil court kwakazobhadhara maintenance. Usikuti watu wanao wari 2 over chi. Izwa enda kucivil court. Ndakatoenda sendiri mafomu dzandakatokuona. Kakuti chifila kuti wanao 2 hours. Mafomu ndakatoenda ndikapa HR webisuka. Ndikati chiadzisiwa case number pamafomu aya. Ndio akaita mwedzi wese aino pashiba. Kubva December wese wakapera. Ikazotora January. Ati case number, aichiti case number radini? Ndashaya. Andina case number. HR. Aifana kutsvaga case number ndiani? Mapepa ndakapotika. Ndati aifana kutsvaga case number ndiani? Ane manyoka ndiani? Ane manyoka ndiani? Saka unoda kuti akutsvagire case number. Uya akakwanisa kugara 10 years ago. Case number basi. Mari ichinopinda. Ane inazvo. Mari inoenda. Saka iwe udzoka ucivil court wotsvage chi? Case number. Kucivil court ndakaenda. Wachitika mapapers enya muri kutaura ka. Izvi takakuti kune kwaano tikwazi kwatakaisa mayo. Uyu akutoda munhu kwekura kuti ari kumatsvaga mayo. Izwa shamwari. Ukaenda kweka kune chinozi search fee. Hakutaurwi nemuromo ba. You pay search fee. Wotosecherwa chinhu chako wotopiwa. Hakuna koti yonosvika chinzi ndoda inini yakatozi hatina takaendesa kupi. Hakuna zvakadaro. Aiwa, hakuna munhu yakati kutaura iye akanyarira kutaura shangari panobhadhara search fee. Mutemo unobhadhara search fee wototsvagirwa zvinhu zvako wakamira wotopiwa. Kana mubengi cheko unobhadhara search fee. Hakuna kosika enda paDC pazvitupa chepa. Statement chayo. You pay search fee. Statement chayo. Saka iwe chienda uite zvatiri kutaurira. Enda wopiwe search, wopiwe wobhadhara search fee, wobhadhara chi? Wopiwe case number. Woenda kovharisa nyaya yevana vari above the age of 18. Zvatopera. Asi munhu wakusina. Asi nyaya iripo ndekuti chatopedza kutaura ndechikuti mukadzi wako handiti haafani kurwa shanje dzako kana hondo dzako. Iwewe pahondo dzako uri wega. Uyu muwi kwauri. Ndiwo wakamutora, haasi uyu akamutora. And maybe kuti uyu abve because of uyu. Uyuka. Angaripo wakashaika. Izwa. Angaripo wakashaika. Ndobva watora uyu. Ini ndinokutanga. Vakatora masure vechitwa zvashaika. Achivatora munini nawe wakafa wavagara naye vazoenda. Vazotora uyu. Saka bambo iwe une makore mangani? Ndane 54 years. Mune 54 years. Bambo, 54 years dzakawanda. Munozwa? You cannot be continuing kuita go around muchitora musikana muchitora mukadzi muchitora mukadzi. Settle down bambo. Kwamari bambo mamu last quarter yeupenyu. You are in the last half. Zvinobatsire kuti muswere kutsvaga twasikana kwakawanda nditotokuda twasikana because unobhadhara kai. Hatumbokurambi unobhadhara uri blesser. Asi unofanira kuziva chinhu 1. Unosvika kuti 85 years une mwana ari grade 2. Unombozifunga izvo? Kuti wane 94 years, imagine yourself une 94 years, kamwana kari kuya kuti ndadzingiwa school fees grade 5. Sikachagoni kumhanya manje. Zvinooma because unonga wada kuri like kuna mwana kuti wakubatsire burden yako. Ende wakadzika nawo watosvika pastage yakadaro. Unonga wangofara nemutsvairo wokuti kana wapedza kutsvaira zvinhu tsvina mumba unokandwa seri kwedoor kana unokandwa kunze wobonaiwa nemvura woita sei musi wari kubuda wakatota wakachena wakaoma ndipo unopinzwa mumba woiswa seri kwedoor. 54 bambo. Uchazwa mai manje uyu akutaura kuti bambo kaitise kenyu kanini hazvichaenderana makore angu nini nekaitise kako hazvichaenderana. Wakuita BP rekuti mukadzi wangu wanitaura kuti handisi kusafara mubonde. Asi uri kutsvagira dambudziko rako ega. Anosvika bambo iwe uri dakati aka 1 pazuva kana pa 1 pawiki
iye haasati asvika mugore iroro rekuti akuda ukahwani pawiki ba uchoda katatu pausiku umwe chete. Urikuona ndira baba usati kana uri mugranska ukazoona wakarowa kacheck bottom, wakarowa katisheti karound shirt mukati, wakarowa ka slim fit jean, wakarowa mateki, wakati wanomundiziva ndinombonzani. Aiwa baba ijini chete ramakapfeka baba, asi mweya uri mukati menyu hauchaenderani nemapfekero enyu. Musana wenyu bambo hauchakwanisi kudzika katatu ba peminute. Munozwa bambo, musana wenyu chaiwo kudzika katatu paminute hauchakwanisi, wakudzika ka1 pa5 minutes. Munozwa bambo, izvo zvogarai makazvichenjera izvo kuti muri kuzvikrietera chii problem yamusiri kuona. Anga mukadzi wenyu simukaemaini mamona nditi muri kuona dressing yake, muri kuona here dressing yake, dressing yake iri tokutaura kuti mambo ndichiri bho. Munozvanika baba kuti dressing yake iri kutaura kuti ndichitori bho. Handisi ngatisvike kwada kuti tesei tisvike, but imi manje bambo hamuchakwanisiba. Iyo zvinhu kana muchikumbodhaya musoro dhayai, asi pane pazvicharamba kudhayika kwana musoro wakuita gold brown wakurambidza kana dhai haichaitiba. Ngatitende Mwari paatisvitsa, torespekta chii zvataitiwa naMwari panguva iyoyo maningi. Wakadzivisa mapi masiyana na wana wanaungana. Iyo mune wanaungana mune 3 ana mwana noipo une wake ubi tindine wana wanga. It's okay. Uyu une wana 3 asi pa 3 wake i1 hapana wake maziwa sei ndinowaziva kuwarutaura kuti wenyu ngewake ndiya ko wenyu imimi wenyu ngewake ere munoziva sei madnts ko uyu akaenda dnts azitoa mune zvamunoziva here zvaiti aiwa isu hatisupinda umbi hatisupinda mudzimba idzodzo. Isu tangoyenyaya kuti kubatsire musadii musatukane musarwe andizvo nekuti tizwisane kuti kurambana handi kuguma kwechii kweupenyu. Kurambana life goes on, asi kana life ichienda mberi let's not forget kwatakabva futi, because we may need those people in the future. What shapes our future is our chii, it's our history andizvo. So ngatisakangana, kune wanawo hazvina kuchinja kuti maababa muri wavaona nekuti mhani wangu wanda somewhere else. No, you remain the father of the children. Ko ari pakati penyu muri twin, pane wana akafa, ko pane mainini akazoenda, mainini anonoungana wakafa ungene wana pana mainini akafa ndiye angene mwana wani kobva pazotova munin'ina wake wekufa hana akaenda sina mwana wakatotiza mvura yambambara achiri kure. Saka tiri kuti chii, tiri kuti bambo imimi bhora rese iri mumaoko ano enyi. Imi muri 2 musatukane pafoni. It's against the Telecommunications Act. Hamubvumidzwi kutukana pafoni. Imhosva kutukana pafoni. Yes, chamuri uchirwira ijerasi riripo turiziva, ishanje toziziva shanje dzevakadzi hadzinoperera dziripo. Ndinotoshamisika nemapostori anenge ana vakadzi 21 wari kudzichengetedza sei shanje 21 zvava kune shanje 21 mumba mako ndizvo bambo.
itai kuti manager uyu especially uyu wamuchirora naye mumagumbezi mumanager because ndiye wamuri kunyepera iye achikunyepera iwe. Andi paanoti nhasi ndachituka munoti ndati paanoti nhasi ndachisota munoti chiini? Munototi more pressure handizo. Asi muchikanganwa kuti chii iye aruzi nhasi chazi chii handiti makamborarawo makabatana kakawanda so many years muchitauriranawo zvamaitaurirana. Saka musazvikanganwe bambo izvo. You've got a history to remember. And mukadzi iyoyo, she is part of your history. Mungaita zvese zvamungaita mukadii, she remains part of your history. Ukazinongedza mukadzi uyo wakatanga kurara naye, wakatanga kuroora, ndiye wamweswa nozotera mashure. Ukazozi mukadzi wekupedzisira wakapedzisira kuroora, she comes in. Saka usazvikanganwe izvo. Treat her fairly. Chaanofanira kunge achiwana ngaachiwane. Wana wake chaanofanira kunge achiwana ngawadi ngawawane. Chengetedza mhuri yako kuti ndiwo wakazvida. Asi guru rinoonekwa nechi nemawanga. Imi mawanga munofungira handioba. Mawanga acho chaiwo ndiwo iwe. Ekuti you don't sleep. Uchibva kwawabva uchisvika uzi right tiwerenga message yataura yasenga nemukadzi wako. Werenga message yasenga nemukadzi yako. Wapedza kuwerenga uboza. Saka urufunge ndizvo. Saka urufunge ndizvo. Pindura pafoni papapo. Saka mufonere izvo zvitomutaurira ndizvini. Mufonere. Unobuda panze bambo ukabhema fodya ukadini ukadzoka nyambo kwaya wakadhakwa unoita soba. Handizvo. Ndo mawanga ebhuru iwaya. Noti amunonyepana kuti muchaona ene ogari yakachekwa yakadini yakaiswa nyora. Handiyoba. Handiyo mawanga. Mawanga ndiwe iwe. Anoda kumanager. Mazwa baba? Anoda kumanager. Zvimwe zvingakubatsira futi bambuka. Chinja your taste of dressing. Musazonitenda rimwe zuva. Change your taste of dressing. And dress like a father, not like a jaggy boy. Mazobam. Vumai kukura musakure mufungwa baziba. Kura ine muzviito. Ende chiito chiombe mukupfeka. I know your wife, ukona ndisauzi kubudirawo. Anditi itest yake inoenderana nenguva yake neage yake. But iye musho wedu panorova jini inorova formal trousers neshade netie. To show you that makura baba. Because ukana wane mwana 30 years ago. It's not a joke. Was mimi nerika baba. Muruzo wati mukuru kwandiri negorere. Muri mukuru kwandiri negore bambo ni. So you are no longer a small boy baba. Kana inini ndine mudiki kwandiri mkoma. Nduto ndapera kuimimi. Musazvitandire matraburo yamusingazopedzi baba. Munosiyira vamwe nhamo dzakakura. Handizvo? Kana muri kumwa zvamuri kumwa simbosiyai. Because ndakataisa bhiza iri. Nemweya waMwari chaiwo hamuchamukwanisi. Mazwa baba? Ndakataisa bhiza iri. Nesimba raMwari chaiwo rakakupa iri. Risina kuwedzerwa. Hamuchakwanisi bhiza iri. Saka chiite bambo dese chigadzikana ibambo bishana kwati bambo bora pasi
zvinotariswa nemakore enyu kuti mudini muite avo vanodzikamawo. She will get used kuti aiwa ndiwana mabafu bear is 1 per week, she will adjust. But mungada umunyepera kuti munokwanisa katatu pausiku umwe chete, anojairira izvozvo, movha mazozvitadza, the next thing she will walk away from you. Anokusiyai futi mukazungurirapo uyu musararame in artificial life. Congo dust siyanai nayo, blue boo siyanai nayo. Mazwa bambo kana zvokutanga mamwe akambusha musamba pita mubhedhu siyanai nayo. Munozwa iyo yamakuta inodzimba churustad yamakuta izo. Ukaona wakutanga wazora Congo dust, wakutanga wamwa blue boo, wakutanga waita sebambo, wamuchurustad, wamodho yechurustad, start hapasina bambo haichashandi. Munozwa bambo totaura vakadzi avo, imimi wacho wechidiki. Ukaona murume akuti apinda mubedroom wopfeka kashoti kake wopfeka vhesi wobva amupinda mumagumbezi wobva abuda wobva apinda mutoireti wobva adzoka wobva tiri kupisa daumbogeza zoti murume wangu yachurustad. Muruzwa ziya kuti murume wako yachurustad because pese paripinda upo nekuzoti ndakuda kugeza arikuta by time kuti awa yake kana 1.5 hours yataurirwa ikwane asati adzoka mubhoza ruzoti wakamumirira. Saka varume itai musha, raramai upenyu hwenyu huri natural, enderanai nenguva. Izvo kuzvita ma-small boys ma-big boy ngatibude mukati mazvo. Yes, because it's not in having 5 wives chiri important. It's about being able to look after the 2 kids dzawinadzo. Wawane zvavari kuda zvese. Anzo izvo ndizvo andingamukona azana wana watatu andizvo wenyu 1 wake 2 isusu zvataura ati wake 1 wake awai 2. Iwo ni waku 3 saka babawo no it's not about kushandira ndati 1 ari kushandira kowamwe 2 avo grade 5 ndiyo amugara naye ari kuchengetwa babawo. Andinga mazwa bambo mazwa ere bambo mazwaka chenyu hapana. So gatigari takangwarira izvozvo mazwa statement yakati anzi umwe wacho don't care, umwe wacho don't worry, umwe wacho autozvishandira I'm okay, things are okay. Asi wenyu ari kuhasati wasenza bo ndo wenyu apo uri kushanda asi umwe asati adini chiitai make sure kuti wanayo wasvika palevel kuti washanda ndiko tine mukadzi wemuwirirana ose wana wake mukadzi wakaramba uri ndosenza wachienda mberi wachinaka mushazokumbira regero pamukuda mai ama akudzoka kumasara muri mega uyaenda kuwana wake wana wachatora mai wavo wobva waenda nayo kupi kuSouth Africa. Saka usanyanye kutuka tukambichana because tiri kuona wadzoka. Muruza bambo. Anyway, musatukane. Garai life irichi. No. Saka ndorozwa ndikushera choti shaikaindiji. Zvatopera matuke wakadzi wairi vari kundira murume wavo 1. Ina ndinomutukana naye baa ndinomudaira. Ndosaka ndati musambomutuke position. Ukaona kuti kamunhu asingakupindurira zvibvunze.
Imimi chisiya zvakadini. Tamboti iwe shamwari. Bata zvinhu zvako. Kontrola zvinhu zvani? Zvako. Zvomutoita zvese zvokutuka imhosva. Mazwa? Imimi endai kumba mugare muite zvamuti akazi muchinakirwa asi musakanga kuti mune wana. Ende wana uri kugara namai. Mai anda kuchengeta. Sazvikangana izvo. Mai nini? Musaite jealous gozi. Imimi wana wenyu munoziva baba wavo. Ende mirai wanao baba wewana wenyu kana kuti wana baba wewana wenyu munowaziva. And those fathers are looking after their kids. So let this man look after his kids as well. Just the same way ikuchengetwa wana wenyu na baba wao. Don't deprive his kids. Mukwana makudena na mai wako. Imimi zvamunotoita ka mukadzi akangwara asingadi pressure akawanda. Tototengera wana wake hembe. Ngori pona wacho kawaite kuitisa. Twazukuru twatuta tutotisiye. No ayo kana mudaro. Kana utodaro ka ndoza ndutaura kuti kana wakadaro manje. Kana utodaro wakagona, uri kugona. Keep it up. Washoma wakadzi wakaita izvizvo vanotengera mwana wamai kuru hembe. Keep it up. Wako murume ndiye benzi. Ramba uchimudzidzisa. Ramba wakamubate kuti asakangwa newana wani wake. Imi mai kuru zvakaitika musatukane, musaite sei. Ishanje tinodziziva. Garai mushe zvakanaka. Imi munhu webazi pangu make sure wanawo upkeep wanawo. Ndokunene. Vese tinoita. Aiwa anoziya ndeuyu. Totozviziva Mambo, ndimbotaure. Kubva pandati 2016 pakati ngaura matiji. Mwana wandotaura 17 years. Mare baba chementenzi yanga sati yabuda. Ndakadzidzisa mwanaye, wakamusa mwanaye 93 years. Asingazvi kuti mwana unoda hembe, uri kudenyi. Ndakachengeta mwana kusvika adzidze izvo kubva grade 1 kusvika izvozvi form 3. Ndibanga uchitanga kutomboziva kuti kune mwana arega ndichimbotengera mwana hembe. Ndipo pakazobuda mare, pakabuda mare yandaenda kuchitara pakazobuda ma-USA. Ndiwo akazoeka kupopota futi ndoti ndikuda mare yangu. Ndipo ndakabva kuti mare yako kubva grade 1 kusvika mwana zvasvike form 3. Une mare yako akambomudzidzisa. Don't worry about that. Imi musanochekese maintenance. Don't. Mari ngairambe ichiuya maintenance. Kana da utotopera ngaatopere pamusoro peiyo. Ewe kokwati wacho akatotiti mare ngoti kubva 2011 ndaipuwa $45 pawana 3 mama. Ndaipuwa $45 pawana 3 mazoti mare yaona. Saka musoni kuti ndakada kukoti kleko foto akatonditi mama ekukwidzire mare. Uye ende ku review. Ndikati aiwa ini ndikuwayo yakakwana. Saka iye ndiye atazi $45 yakaonesa pamwana 1 wasara. Aiwa dambudziko riri nei because hatona umwe mwana yakabara. Yakabara mwana. Taiti pamukuna wamwana. toripo mwana uyu. Umwabuti. Uri kwa zvakashaika. Ari mwana yeye. Ari kwa Rutongo. Arugara nani? Arugara nemuzukuru wangu. Arugara muzukuru wangu. Muzukuru. Why arugara muzukuru wangu? Andiyaka kuti kuti kundigare naye. Why arugara? Na bai nini? Wondo dzadziri. No, it's okay. No. Unyape anyanda kuranda porwa ngoti wakatotora mukadzaka batoenda kugara wega. Andikazogara naye sakugara zvokunyepo. Imwe mbuyawo chinomboti mumbosiiwe chiendai mugadzirisewo unhu hwenyu. Usasirwe kenyu. Nekadambudziko kamwe nako kuti gadzirisai kaunhu ikakako kuti sei munomaramba ari ngokutisa ivo kubva ipapapo 2011 handinazokugara naye sei aramba achienda kuna mumwe wakadzi achitsvaga masabhu every time ioripo sei gadzirisai ukauriko anyway chiendai